Pamsore Changamiri, Tundaring, case number. Case number 35 ya 2024 ili pakati pa Gavure azvine akamirira state isabu achibangana rakuno usai nezvindikiro yenyaya adresi yausai Doro B village chief Kandeya Mount Darren na rakuno usai ushegodara chief Kandeya nemusi wa 04/02/2024 kuzopindura nyaya wakamangarira inoti uya utaure chawaitukira chii pamashopu wenyaya mukamangana kasabhuku chokwadi sai mhosva yawakamangariro waizwa zvokuenza unombera kune Changamire uibvuma here kana kuiramba kuiramba zinotipedhingziutongerwa Changamire tipe chinzwe kuti aituka achiri kudi murumo pamusoro taura iri nemazwi achoita muno ndikati wambori musi wa1 ini ndandiri kumunda kumba kwangu kudhuze nekumashops saka ndandiri munda ndinzwaona tuka zvinonyadzisira ndikati chii chiri kuitika kumashops ndobva ndakwidza ndobva ndanda kutsvirira ndokubva ndasvika ndokuona murume uyu nomunin'ina wacho vari kurovana vari kutukana zvinonyadzisira bako vanyu bako musuri wako vachirovana mumwe wacho akapisa hembe vakabata matombo achikandidzira mashopo pevanhu vachitotiza ndo nyaya yakaitika sai pano chaurupokana here kutawana na Changamire kuti iwo ukaonekwa uchituka zvinonyadzisira uri pamashopu uchikandidzira vanhu vachitotiza vanoza kupikisa ira chinotiratidza kuti iwo unokuzviita chii unohere zvinenge chakukuita kupupurira kuti iwo unokuzviita unokutuka nokuti ava iziso ramambo ndo mambo vacho vakatokunzwa vakatokura uchituka ndofunga sabhukuka kana dai vanga vari kumashopu nemasvikira ndikaita inini pamashops ndosaka sitakazoitika pamashops inini ndofana kuti munhu afana kuti wakupura nozoitika pamashops tiri unozoitwa nani nemupanhu wangu inini nin'ina wahanzi renimo arikunokuti akagara ndofunga inini mambo kuti tava chokwadi inini ndakazvimirira inini saka kwatikati pamashops inini kana vanga vari papa ndipo vakapotsa kunza zvaitika kanikuona zvaitika ndikuti ndakasvika pamashops mfana uzi ndakamuona akabvisa hembe akakoreva achipopota ari papai saka inini ndakatsva ndikati ichitobvunza ravhumukoma nin'ina wangu kuti ndikati ndaulavhumu ndomamuitera muitawo panapa ndara zvekutondinetsa saka nguva ndikati ndiendese ndingaendidzore mufano zvakuita ndipo ndichisvika panhoipa ndikati ndetimo chii chiri kuitika ndakasiyana inenchichi ndipo akabvuta hetanga munyewana akangokumana mazomuda kuti mene kana vangari posabhuka ndakazviona sezvo akazomuti kuyokuvuta iti yangu tasonozwera musoro wangu ine muparavara chii takuneakipipingataamuira se atakurohwani kumurova shwa ndakatadza kuti ase kumurova iye ko akadzoka ndobva ndibva ndipasi ini ndobva ndaduna pasi ndobva ndadzoka rechi mubha ndobva ndasvika mubha wameme ndobva mwana akatenga masupa yangu 2 lavumo ndobva atenga muchi masupa yake 2 akadzoka mubha wamatatu imwe ndobva atase iti yangu yakandidzira pasi masupa ese akatanga ese kuyadhudhudzira pasi ndikati lavu uzi kuita umbano ikaka azisirizo umbano ngatibatite tese shwa akabvuta ringosuka pakaunta vatangodzika ndorodi achida kumbata timudzingire takamfanira se amutaura kumaoko tikasvika kumbata se timurova takadamusiya tikati zvananga rodi kumbaikari tichimusiya tikadzoka ndosvika ndabva tagara nguva iyo akudzoka futi bhusupo futi abvuta kuti chikusuka ndikati izvakuti vanhu vazitezi ndonga akakurosa ndobva aita mashupi ekumbiro asvika kwedu basanga papari mapurisa mazotarapiya 2 kazi nemurume akunetsana kuseripo ndakasvika pa ndikati mapurisa unifana musamisei simbi regai nitaura naye naita sei ainekongo svika ndinotenga usamusimbiri ndikati aimusiyei ndosvika ndobva musiya kuti ndimutaure paye futi akuti agara futi ati uyu gandisiyana naye ko ndibva ndamusiya avasaindisa mapurisa yabva kundiondese musasiya akazodzoka futi kwatati kubva kwekweho
inini ndapita nomba ndakakumado akasoka akavhata ndivatiziva oho ipa ndikati lavhini panavachita se kuti chisamagagara panapa ina ndichagara ndakwenda kuno chima ndakasungwa nomufana wavhomora wakana nayo nanozimaka ndaidontombedza kuti ndinazekuvhutavex munhu mumwe here angakubatsa kupurirai kuti uyu chokwadi sho aitukana nokuti ada kuedza kuzvidefenda pamhosva muina wake kuti ndiye aituka pamusoro aripo sabhu kuchigango vanga vatoripo varipo yese pachigango vacho muno mavana kuuya asi vanga vatoripo pamashopu vakauya muri kuti mapurisa emene havasi manepo vakazosvika ndatodzokera ana anenge ana prake andiri wozi ndanitori kutabex vachitotaura vachitoti tafonewa kutsviriyo kuti kuno vanhu vari kunetsa kutsviriyo ndosaka mukunza tikubvunza kuti masaka mabvunze wanzi pane vamweri vamukuziva vanga varipo chiitiko ichocho chichiitika hapana sabhurana vakomana vasiwa vakarwa vachituka kutukana vaitotuka ini ndikatosvika ndikamira vakatotenga zvatara sabhu mambo vasina kuzopajajimenti but sitoramba kupotsai sabhu kuti imi uyai next court moya na sabhu iyeyo handiti anga aripo kana zvigona maneighborhood vika vachagona anogona kuya kuti kupurira pano asi iwo ukazobatwa nemhosva iwo uchiramba pamberi pamambo kuti iyo handisi uzowanika iwo ndiwo nomhosva mambo vachakuchaja zvakaomarara kuti iye mvanhu vachaita izvozvo aripo murungu kuti kana iye akupupura kuti omudhara inini unzati mamuchitukira inini umatukira papi isu harisati takubvunza nokuti iye haana kusungwa nomhosva iwe ndowasungwa nomhosva kunzi iwo waituka anditika saka iwe ndo une mhosva saka isisu musi wa letishi 3 musi wa 3 bodzoka awotigira sabhuku vamwe vanhu vanotipupurira kuti chokwadi shuwa uyaita se uyaituka asi wakazobatwa une mhosva kunzi waituka mambo vachakuchaja nokuvanyepera pamberi pavo Moya mfua